Hello guys, welcome back to the channel. This is ZMP. We are back again with another video. Nas tukutarisa the Zimbabwe military police. Yeah, ndio tukutarisa. Make sure munoona rimwe video randakaita therapy. Let's get into the video. Okay, we are looking at the Zimbabwe military police. This is the intelligence division of the Zimbabwe National Army ZNA, and these are some of its primary duties. Yeah, kune vasingazive the duties of the Zimbabwe military police. It is responsible for maintaining discipline munyika, preventing and dictating crime, and punishing offenders within the military context. Yeah, saka vanofana kutopanisha vanhu vanenge vaita zvinhu zvisiri kudiwa. Yeah. Then the military police is also responsible for managing the presidential motorcade and providing security to VIPs and the diplomats. Ndo yachazange tichizotaura kumberi uko. Motorcade, yeah. Ndo anoona nezvekuti mota dzakamira sei idzi motorcade kuprovide security. Yeah, this is just totarisa yatinoti iyo personal uniform. Yeah. Andiri muri kuona kuti vakatosiyana nemamwe masoja. Vanopfeka aya atinoti mared bareta meno bareta ai inotoratidza kuti vakatosiyana nevamwe and vari responsible for majobs akati wande kuchengetedza president motorcade yake. Yeah, but uniform yao overall handoipo yakanaka, ndoipo 8 red bareta, vane zvese zvekuarmy. This is okay. We look at the motorcade. This is my favorite part. Saka they work with the ZMP, washanda futi ne red beret, the military police. Vachi ndo vanhu vari responsible pakuchengetedza president. Vanoclear futi road. Ndo vamwe vanenge vari ma-land cruisers aya vakabata futi. Vamwe vanenge vari mumota the black dzamune muchiona dzadzi. You see guys, the beauty of the military police in Zimbabwe. We should appreciate our team. Yeah. So what do you think of these new raptors? Mota dzakaita vakagona vakatenga mota dzakangoipa dzakanaka. As you can see guys, the team is very organized. Chi masina kana mota dzawo dzatosiyana nezitari dzatonyora ne blue dzawo dzine red. Yeah, apango miyo mashoko maviri matatu kune uyo wekombi. Warimi. Nyonyera ngomesesheni anoitwa zego wekombi. Hey guys, mangoiona military police. Yeah, the beauty of the military police. It's very nice. I think I appreciate it. I mean, check out the video. Therapy. You know, like the beauty of the therapy. Like and subscribe. Get your boy to 500 subscribers. Peace.